Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rokugumisira mwedzi uno wakakunguru. Tiri kutanda nonyaya inofadza. Kansuru yomurehwa yati iri kuramba zvokuramba ichisarira munozvochizvino zvino kureketa kuno watovhura WhatsApp channel yavo mhanduwe. Kwedu uno mabuja unosaya kuti kowe kwedu kansuru yacho yakamboita sei inotadza kukopawo dhoiri svinhu rakaita kudandi. Idi toramba tichivatenda tichiti makorokoto wabi edu. Apawo wamunangarwa watobuda munyika pokare nyasi waenda kunyika yoKenya kuguta roNairobi kuno musangano wokuringa kuti woita sei nozvonyaya yorunyararo kunyika yoDRC. Musangano uri kuitiwa nonyika dzomusadhaki pokare nonyika dzokuEast Africa. Regai tigoona kuti vanoburika vachireketa kuti zviri kutekaira sei ipapo. Tinenge tichikunyepai. Guvheya ndiye hanzi asara ari kutonga nyika wasipo kudai. Wakuru wemapurisa muguta reHarare nyasi vangu vari kutenderera munzvimbo dzakasiyana-siyana vari kuti tinoda kuchenjedza vanhu nyaya dzokutekaira mugwagwa zvakangwara. Regai tione kuti zvavari kureketazvo zvine chazvichaita chere muvanhu. Nekutoti tsaona dzabva kuitika mazuva ano mhanduwe dzakaita kunyangaritsa chaiko kusvinu. Regai tione kuti zvinombopera zvakaita sei nokuti paribe chizvinu ipapo. Tinoramba takaringa. Iwo mapurisa agoreketa iwo kuti taakutoita zvinhu zvinoita kuti nyika ibudirire. Kwaita kutekaira nhunguwa zviri kuita dzimwe nyika. Kureketa kuno kwaita mapurisa anosvika 27 pachirungu wakukona kutyaira kundege kuribe vanhu madrone pachirungu. Pakaita kunyangariwa apo. Ipapa vari kureketa iwo kutoti vanenge vari kundoringa zvavo vari mudenga mumo uchizondoita kana wanzi dzvi watobatiwa. Zvakanaka zvisvinu. Regai tigoona kuti wachareka chero zvitekaedza nokuseenzesa kudzvinyirira vanhu. Iwo mapurisa ari kuti asunga vanhu 5 nyasi. 5 ava kwaindi Tawanda Nyanadehwe, Tinashe Guramatunhu, Tatenda Dzvowa, Yusufu Banda naVincent Mangava. Kwaivasungiwa kuba tambo dzomafoni mhanduwe dzoTele 1. Kana pakadari pakanyangariwa wangu atori netambo dzinorema makirogiramu 70 chaiwo. Paribe chizvinu. Ipapa regai tigoona hedu kuti vachaita sei. Asi haiwa ukatoona wabatiwa udaribva waziva kuti zvaendwa pachiribe chinhu paemu. Nyasi wamuturi Ncube vangu varipo vachipaka bhajeti ravo ropakati pegore mhanduwe kuti vaone kuti pane chii chingachinje. Wareketa kuti aiwa hurumende iri kuchinja chinhu pamutemo yayo iripo iyoyo ndo iri kumboramba iripo nekuti wabvuma kuti zvekundoti nyasi pachinjiwa mangwana paisiwa nyasi pachinjiwa mangwana paisiwa mutemo. Izvozvo zvinoita kuti vanhu vareke kugovimba nemipo kare kuti vanhu watize nemari dzavo. Kuno ivo vari kutonyengerera kuti douyai nadzo maridzo mhanduwe muise munyika zviite zviri nani. Saka wati aiwaba kuti zviitikaire tiri kuchinja kana chinhu chibodzi chisvinu ipapo. Zvimwezvo zvawareketa nozvazvo zvakamira zvakadari. Kwai hurumende yaseenzesa basi zvikamu 35 kubva muzana 35% pachirungu pamari dzainofanira kunge ichinadzo. Unobva waona idina yavo kuti pano zvimwe. Ipapa yagotoreketa ikati aiwa tiri kuisa imwe mari yokuingidzira kumapazi hurumende aribe mari kana kuti aribe kuseenzesa mari dzavo. Ipapa watoreketa kuti aiwa mari iripo inofanira kukwana munhu wese. Saka wanenge waribe kuita zvisvinu wachagwa nayo wachabva wanyudziwa ipapo. Regai tinoramba tichiringa. Wakati iwo bazi rinoringa nezvokutekedzwa kwezvinhu roTransport pachirungu
kwaindoratopfuura mari iyo pagore yese yaranga rakapuwa nonyaya yekuaka kamutirabhabhurasi akaingidziwa mariyo. Wobva waziva kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione zvedu kuti vanenge vachizviita sei. Kwaina Muturi, hwendo huno mari yomutero yoshuga iya kwaiya kuzochitenga michina yokurapa chirwere chegomarara manje. Hede, rekai tirambe takaringa. Mariziva kaatenda rekwaIkinero riya ndorakunzi ndorichange richiita izvozvo. Rekai tirambe zvedu takazviringa kuti ndizvo kana kuti zvinenge zvichienda nopapi, nekutoti panenge paribe chisvinu ipapo. Tinoramba takazviringa kuti zvinopera sei, tinenge tichikunyepai. Chimwe chinhu chafadza pari kureketiwa naMuturi kuti kwai hurumende yagotenga zvinhu zvinoita mabhirioni 4 asi ichiwana mari inoita mabhirioni 6 kuti zvimakorokoto chaiwo. Zvinogaronetsa nguva dzese kuti ndisu tinenge tichiburitsa yakawanda. Kuno apa kana zvadandi toramba tichindotenda. Kuno wakadzi wairi wakapfa wakanyura mumvura kuhwizi hwokubhindura hunonzi Nyaure. Manduwe, kwaionga vari kuda kuita zvomanjuzuka kuti wapinde. Kuno wakabva wakwapaidziwa paye kwaakutonyura. Kwaye vanhu ava ndi Ellen Mulauzi naEthere Nyabundu. Ellen ane makore 40 Ethere anga ane makore 22. Zvinohwadza manduwe. Unondoti idi kana madiro mariyo manduwe akaita kunyanya kutodini, unosaya kuti zvinenge zvimbofungira ndo zvakaita sei ipapo. Apa izvezvi bhazi rinoringa nozvotekaidziwa kwezvinhu riri kuti wakomana dai hurumende kubudikidza nodaro paramende wakatotipa mari yokuti tikone kugotenga zvitima manduwe tiise kuchitumbisa chinoenda kuHarare, tiise kuNotoni chinoenda kuHarare, tiite kuti vanhu vakone kuboya kutekaira kuzvino. Hede, rekai tigoona painokurohwa todakisapo kare chimwe manduwe tinenge tichindoringa zvedu kuti vari kuzvitekaidza sei zvavari kureketa vachazviita chere kana kuti manyepo. Izvezvi kureketa kuno kurokai kuno kachikwata kawafana kanonzi Jadel Football Club manduwe kariko kuChina kuku kai kari kunetsa kari kutoita kuhwina. Kai kagotora mukombe unonzi Sheriwi Cup. Aivati kuti makorokoto. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei, wachaita sei nozvimwe, tinenge tichikunyepai. Zimbabwe yakaita kutera New Zealand kureketa kuno nomimhanyereta 127 runs pachirungu. Apa taakutokwana bhora kuchipiri New Zealand wabanha kabodzi. Rekai tione heno kuti tinohwina chere ipapa kana kuti zvichareka kunyadzisa chere, tinenge tichizokunyepai zvedu. Wozimura wanoti kwai ndisu tinomirira waimbi kodzero dzavo nokudii, wari kutoridza bhosvo mhando yekuti takazoenda kunoona madzibaba Nicholas Zakaria tikati tamusiyira madhora 500. Kanodoka kapera kamariko wari kutiita sei. Unobva wanyatsa kuona kutoti waribeka nashungu nevanhu, waribe shungu chaizvo. Ipapa chikwata cheHighlanders chiri kureketa kuti chatenga Mackinnon Mushore. Vaita mutenga kusimba bhora kuti ambopedze kutamba gore rino ari kwatiri, tozomubenhutsa hedu kana tafinhiwa naye kupera kwegore. Rekai tione ipapa kuti zvinoenda nokupi. Apa toringa dzokuitika pasi rese. Wakomana muSouth Africa vanhu vahwadziwa fani. Nkosara Makate achinzi kwaibenhukapo kare kudare ropasi nonyaya yako. Apa iro dare ropamusoro racho ndio raifanira kupedza nyaya. Kuno unobva waona naya wekuti pakanyangariwa. Kunyangaritsa chaiko. Rekai tione zvedu kuti zvinoenda nokupi chaiko.
wachaipedza sei, tinenge tichikunyepai. Ipapawo pokare dare ribodzi roconstitutional court ragoreketa kutoti aiwa Jacob Zuma bato rako ngaribenhuke, pokare ngaribveno nonyaya rakaunza kuti Ramaphosa ndiye akaita mutsepwede pabumbiro romutemo. Aiwa bae muribe nyaya imimi, tandai maenda dzasi kuna high court chaiko ndo kwamunofanira kutandira. Pakanyangariwa apo mandiwe, rekai tipaone ipapo kuti zvinoenda nokupi, tinenge tichizokunyepai zvedu. Ramaphosa waisa Danstan Mulambo kuti ndiye aite mutedzeri womutongi mukuru munyika yeSouth Africa, tekuti makorokoto waMulambo. Hurumende yemuSouth Africa wakomana iri kutoreketa kuti tikutoringira kuti ipapa Trump achabenhuka ogoita kuti tikuone kureketa tichigwanana zvisvinu panyaya yekutengeserana. Rekai tione kuti wachazvikona chere zvichaburika chere izvozvo, kana kuti wanenge watojiwa kureketa kuno. Chedu kuringa tichizokunyepai mhanduwe kuti zvikutekaira sei. KuNigeria kwaipapa wakutonhadzirira kuti wagouye kuSouth Africa kotamba mutambo wokuti wagoende kumutambo wepasi rese, World Cup qualifiers pachirungu. Rekai tione kuti mbana chajiwa wari kutambira kunhandare iyo Bloemfontein. Apa izvezvi kwaikuangora kwapfa vanhu vanosvika 20 kukasungiwa vanosvika juru chibodzi nemazana 200, kukapfa kukakuwara vanoita 200. Vanhu vari kuratidzira wakaita kumuka mhanduwe wari kudaba. Ndipo unotoona kuti zvoZimbabwe takatsipikiwa idi, kutsipikiwa kusvinu nokutotika kugara kwese kumhanduwe panoita nguva yekutoti munosai kuti chii, ringaika Tanzania, ringaika Kenya, ringaika iyoyi. Unobva wanatsa kuona kutoti aivaba uku kuno vanhu vasvinu vari kuita tusvinu. Rekai tione zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi peno tichanonohana yawe, ndizvo zvasara zvegani. Kambani yoSamsung wakomana iri kumberi kureketa kuno foni yaro yarakaburitsayo Z Fold 7 mhanduwe kwairi kutengesiwa zvokudando, mhanduwe kuIndia kuku. Ipapa foni iyo inoita zviuru 2 zvomadhora okuAmerica. Kwaipapa yatotengesiwa mhanduwe zvokuti unotosaya kuti mari iyi ndiyo tiri kutsvaka tese chere, kana kuti zviri kutekaira sei. Unobva waona kuti iri nayawe pano zvimwe zvinenge zvichiitika. Apawo hurumende yekuAmerica kwaiyati aiwa toda kuvaka mumwe mokugotambira zvedu madhisiko madhanzi mhanduwe pamuzinda wavo White House. Kwaiwa toisa mari inoita mamiliyoni 200 chaiwo okuti wakone kuzviita izvozvo. Apa wane zvikwereti zvingaperi, ndipo unoona kuti pakanyangaritsa kusvino. Ipapa kuAmerica ko tichipedzisira zvedu kwayanonzi Shannon Sharp. Aiwa haanziwo uri Sharp baiwewe, adzingiwa basa uyo noESPN nonyaya yekuita mutsepwede panhau yomadzimai. Togara wanyepa wafanawo, ukarekawo zvidzora basi ndokuguma kwazvo ikoko. Rekai tione kuti zvichapera sei. Ane zvimwe chero zvaachareketa, tinenge tichikunyepai. Manyasi mabuja, aiwa rekai tiringane mumwedzi uri kuteera yuyu. Ndini wenyu mhanduwe onawo.